Listen, that guy you see, I've been with him. That time you saw us, we're only 8 years. Now we are still going stronger. We are 10 years now together. We are still together. I met him. But you trying to come into my life, into my home, yet I've never said nothing wrong about you or nothing about your life. Shamarika, I swear to you. Machembera angu akarega kukupanisha. Unorwadza maidzira. Ndichataura ndopisa machira. Zvakwana maidzira, zvakwana. Whatever your name you call yourself, amaidzira. I swear on you. Amaidzira, zvakwana. I swear on you. Zvakwana. Iwewe Ketina akafonera nadziva akati Kefila akafonera nadziva akati iwewe munhu wanisa unozodenga ri Kefila akazvitaka ndinoti shamwari yangu denga ri Keti ndaiti ndisisi wangu iwewe stombolosi cheshe ndoti iyanzvadzi yangu iwe who the fuck are you? I swear Nubu Mwari achakupanisha. No, don't do that, please, my sister. Mwari achakuranga chete. Anoranga. But what happened? Handi murume wangu ndichinaye. Yes. Thank you. Yes. But I swear, the hatred I have over you. Iwewe usakanganwe maidzira. Mwana wangu Jaden wandinoda kudaisuka ndinomusacrifice just to make sure that you no, shut will up. not have peace. Iwe, can you revoke your words? Stop. Don't bring Jaden in your shit, please. Wakatsamwa, yes. Ndichakumamira chete Nubu. Comes way, come thunder. Especially now, Zimbabwe. I'm coming to Zim. Ndoda kukuratidza pane vanhu vanga vasina kukuudza vandakauraya nevandakaroya iwo handimbofa ndakambokuuraya ndine dhiri rako Nubu. I swear to you, I swear nachandigwera muti wanyimbo ndichakumamira chete, whether it's today, tomorrow, next year, 3 years, 5 years. One day you see my wrath. I swear to you, Nubu. Even murume wangu akandidzokerana neni takaita sei tikudanana ndichine chigumbu newe chete ndakatoregera murume wangu but I will never forgive you. I will deal with you, Nubu. I swear. Kana ndakatokutarisa namene first yako amenotonga munhu akaora unotonga munhu anopenga hamene zvaunongoita so. That's nothing comparing to what I want to do to you. As long as inini ndine manju zangu, uchationa. It's one day. Uchandiona Nubu. When Nubu did what she did, yeah. Thank you. Akafunga kuti iye achaita ma followers oita mari dzake. But Nubu, I want you to look in my face. My followers No, hold on. Remember, I want you to look in my face. This is me. My name is Gamchira Mtuanyimbo. I'm telling you this. You wronged me. The reason why I hate you, because you are a woman just like me. But you chose to take my video and the men who are so frustrated about something and played you and tell you that, I don't love my woman anymore. Hey, I understand juju and this and this and that. And you took it as your platform and say, oh, I'm a content creator. But Nubu, the one thing why I hate you, you forgot that you are a woman. You hurt me. I will never do that to you. Could he be saying that in Indarwana Ziva? What was your business? Kuti upindire nyaya dzangu nemurume wangu? What was your business? Kuti umpe platform yekuti unotomubvunza ma questions ekuti saka paiye
I remove my glasses. I still have a scar here. Saka pakaita accident pai. Mama murova here. Chichakaitika. My husband has never laid his hand on me. Maybe you are used to men who abuse you. And I'm sorry. But I'll tell you something, baby girl. You fucked up. That day you chose kundiita inini, your enemy. And I swear, na Mwari wangu ndokupikira nedenga nenyika, you will die as my enemy. Whether you die first or I die second, or I die first and you die second, Mapedzere I will maidziva forever tikati hate you. mapedzere vanhu I am not done. Wakadecide iwewe. Unoziva kuti ndairwa naKeti. Keti dai akatoti munadziva, manje matondipa dhiri. Rega ndigare. But Keti akaudza dhiri mukudzi akamuti musata nyoko. Akaenda kuna Kefile. Kefile akamudza kuti musata nyoko. Iwo handikuzive. At least Ketina na Kefile vairaramba mangu. Where do I know you from? That you decide to betray me. Munhu wandaita kuti ndikatoona ndototi ndichitoti kuna ndodo. naMwari baba wangu wakudai. Bvunza ndodo. Nhubuyo. Pane pangu kaomerwa. Ndikati kuti ndodo. Ndoita sei? Ndomutumiro here kana even if it's just 50 pounds. Ndichitotana nandodo. But wakadecide iwewe kufunga kuti unoita mbiri nezita rangu. Nubu chinhu chaunokanganwa kuziva ka. Kuti munyama dzese dziri kuitika kwauri idzi dzine zvinhu zvechivanhu zvaukaita kwandiri. Zvimwe zvinhu zvese zvaunoita zvinubu. Unofunga kuti una Mwari. Sabina, don't cut me. Don't cut me, Sabina. Okay. Unofunga kuti una Mwari. But inini ndine manjusu ende ndina Mwari. Ndikavajoina together. Nubu. Zvinhu zvese zvakakutadzisa kana kuuya kuEurope. I'm aware because I was part of that and make sure that you won't. Maybe you don't understand me. Ndakatsika dhaga rekuZimbabwe ndikatsika ndikauya naro kuno kuIreland kwandogara. My guy, wakaita mistake yekutamba nemunhu asingatambwe naye. Ini handisi mwana wekuZimbabwe, ndiri mwana wekuMalawi. I swear to you, Nubu, from the bottom of my heart, and I raise my hand upon the God and the gods. Okay, happy and the 4 seasons I say. Iwe pane time yawakambosaitira Nubu. Ukamboti ari right, Sabina akakudza kuti aiwa. Sabina, just shut up. Okay, sorry. Ndaikuda Nubu. Andina mvena ndambokuita anything bad. But you chose my husband. But you know what? You're very stupid. Because the same man yachoka wakadecide kuti destroy. Anosvirana neni nanhasi. Today, like right now, ndichitone maspams ake mubechi mangu. Nasi angachitondisvira. And you call yourself a woman. That you think what are you really trying to do? But I put a curse on you, Nubu. Nyango ndikanzi ndafa. 10 seconds, maidziva. Stop it, Sabina. Nyango ndikanzi ndafa. Running low. Nyango ndikanzi ndafa. You will never know peace till you come to me face to face and apologize to me. You must find me, Nubu. And start a Facebook issue. So no scroll around. I swear, I'm coming to Zimbabwe. Muswa 28 August.